Bloka ke usandaskana. Chacha. Dr. Chiremba, thanks for $100. Shakanzi mablanco tengera chi bia face ako. Clinton akapiwa yake $100. Ndakupa vanotengesa bia vadeliver bia Nito na Sisi. Tatenga 4 crates zeCastle ne 1 Pilsner Zambezi ne drinks. Anditi? Banda botoro kuti pananzwe rambe makadaro kuchipanda rambe makadaro mukata fanike nahambe vatora biyara kachitaura chemida botsotso by giving by the chicken flambe sola mane by hand consider by botsotso ya glisans by wolo kaje Zara mara mabotso botsa bazari ndo rambe general moyo mteka ora na mabatisa life wano wazengeza chitaura ngoma ndarakari wako nakubanda botoro nakubanda botoro God bless. Mari ngakomborere. Thank you. Chemba cheers. Yes, elder doctor. Takunakirwa manje zvatanga. Just wanted to say thank you very much. We appreciate your love. So, we wish you nice 2021. Lovely. Nyawe matombo, yandara wadongo chama mekulas. All right. Grosari ngaruye. Grosari nduridawo. Grosari ngaruye. Grosari ngaruye. Grosari rashika mtakanzi. Grosari brava rashika. Timu ya Grosari ngaruye. Mafia na Grosari ngaruye. Mango. Pofanda. Madame, pofanda.
Mwale. Ayo amapiano ya nasi munweza numwa Never talk to her. Kumiro zangu mali kutaka business. Yote jadu kumiro wa muri tonti. Nata kiro doctor mwaka kiro kada 50 years. Utaka kuona istengesa cha. Yes. Zero ko za nyagareki. Sadu mire sti. Nimba mambo yako. Asingo kumiro zangu dumoni bo zangu mali kada kangi. Kana $100 50 years. Utaka kuona istengesa. Wadi kulala makwangu kana. We love you so much. Bye. Through God. We love you so much. Matigo. Mutuna mdara wangu. Wana mnara. Anoda ngeke. Stere. Furahi. Ra gasoli. Asi. Iya banda futu kandodo zokena chikunobanda botoro. Pane kabanda futu mabhonzi. Kwese kutsenga ko. Inde totsenga futu this thing. Waigezi. Andikuiwela. Andisati avasezvo zvinonzvimirika zvisinganzi ngavunze mudaro ukaita pata kupreta ino zimbari state is brain language mahunda akaona nonitsaringi maginya brothers maformer brother player vane manje makeri glass brazichi illegal nichi waketa ready one on one. It's big. We guys, I'm not so clear. Brazil, I want to get it down with Brazil. I'm not going to buy you. Ando atora gasoline kudare. Tugeza ni mota. Sara ucheme. Netosera. Aye wakati. Netosera empty. Vai papo kani. Chiko ne aye wakati. Kufarizira kani. Nakumana ukufarizira ka kamera kakuzi.
Uyarapo ndoba kumwe kanzuwa ndoba gadzire maaya ma wozi mvura aichamira mvura irugara yajenga muno maachazemo kugara ava ndoba kumwe kanzuwa chibatsire iwo vabatsire vagocho gostalo ndiye mkuru wacho ndo mamonya acho vakuti mangwana takuona mvura iyoyo ifamba mumbare Gostaro acho kudzokonya vasemtu. Uyu mwana wenekizo. Gostaro mamita lidhi. Atekenyi masemtu. Aye vanokodzomora. Anobhala. Haana kuenda kuchikoro. Akaenda promotion. Ndakafunda naye promotion. Ndakafunda naye promotion. Vapera ndinetsa kuti ndori ari kuda ndinomuchesteya. Ndiri basa rawo. Yanogona kudzokonya semtu. Nyarara yorirofa. Ndotsvaka basa kwangu mai ndakaritaya. Ndaitora. But yoda kupinda basa ramanje nanchara. Iwe but I want a certificate. But I don't want a certificate. No, try to na uyu wana certificate. Kawaida dansi ndipe basa ra Aberomaji. Aberomaji basa wa muraya. Angavienda ku ane company. Angari kune kawaida dansi ndipe. Iwe ndomgure kangu. Iwe unojogonya. Zvautere. Nyarara iwe mani nyarara. Aberomaji kananda kuti chene kutobhako. Anga kuchaira. Kutsvaka basi. Pana achadonza mari pamwenda nongo. Unozada rimwe wato njena timitoto wodhoma tomati. Madman uyu. Saka ndotora na madman uyu. Onipa mari yekuti taka kuhodha chitengesa. Ijaha. Manditendeudza. Manditendeudza. Yezvo zvapuwa huku netikeji yako yerai. Apana kupiwa mari hanzi svika nazvo kumba. Apana kupiwa mari yebusiness. Zvinhu ngazvisvike kumba. Apa ringekani ngakupesa. Madman akupa huku. Madman. Hanzi mimi akulipa mari yebusiness. Ngona chiverenga verenga. Hanzi madman arumba mari yebusiness. Ndakutaka business. Ende huku matomati anombodhura. Madomasi maonye. Baba nako hapana kana madomasi. Kana mango je hapana. Saka wagona stere. Awa bolati. Batman. Ndakubudisa mari yangu manje. Udande. Batman. Boy. Yo, Udazi. how you doing? Hey, wabo. Listen, give you one shilling. Una zvokutaura. Yeah? Una zvokutaura. Una zvokutaura. Mr. Madman, uyu mudara uyu. Madman. Inini ndandimega kupiwa. Achimudara medio uchongo mkuru. Atengesa huku. Uya wapate.
mpana imonyararo futi pa $100 yayatumirwa nadoctor plus vanotsomwa vanorowa zvinonaka. Good afternoon, some boys and some girls. Afternoon, some mothers. Anonzi Chimimba. It's now Kamimba. It was Chimimba. Now it's Kamimba. There's no more. Anozvimbisa $5. Oh no, Simba. Kana kugwamba. Nida kwamimbi. Waona matukuliza yote ya gwamba. Waona nyami wokusiki. Simba. Support you happy. Feeling all real. Yeah. Lord with me. I ain't scared no more. No, scared. From my mind. Wapo mask wagusa mumwe kuda. Wapo mask wagusa mumwe. Sasa mumwe cha kuchora. Fika mask. Black.